sinda yakachemandiri momo matopedzenzi akandiburitsa kunzezve andiburitsa mumatope andibisa ine panomwa ndasiya parweyo mumoyo rekukudza haleluya andibisa panombo petro naye masiko angu asimbiswa pano andizomboputsike ndine pano domire andizofika chiremba andiburitsa mumatope andibisa ine panomwa nasiya ndiparweyo mumoyo rekukudza haleluya andiparweyo rutsarwe rukudza noruimba usiku nesikati moyo wangu wazara nerufaro ndichazokudza mununuri wangu Jehova andiburitsa mumatope andibisa ine panombo nasiya ndiparweyo mumoyo rekukudza haleluya ndichaimba tsitsi dzake kuneni nekunaka kwake kunevese ndichazoimba ruponeso kwese takara vese vasimbire Mwari ndichaimba tsitsi dzake kuneni nekunaka kwake kunevese ndichazoimba ruponeso kwese takara vese vasimbire Mwari andiburitsa mumatope andibisa ine panombo nasiya ndiparweyo mumoyo rekukudza haleluya andiburitsa mumatope andibisa ine panombo nasiya ndiparweyo mumoyo rekukudza haleluya nasiya ndiparweyo mumoyo rekukudza haleluya nasiya ndiparweyo mumoyo rekukudza haleluya. Makadi vana vaMwari, kati mezuva ranhasi tiri kuda kubata nyaya ine musoro wenyaya unoti nhai Abhurahamu mutambo ndewei? Nhai Abhurahamu mutambo ndewei? Ndomubvunzo watiri kuda kupindura mukati mezuva ranhasi. Ngaitiverenge vhesi yedu yekutanga, Genesis chapter 21 verse 8. Yes. Mwanakomana wakazokura akarumurwa, Abrahamu akaita mutambo mukuru nomusi
kurumurwa kwaIsaac. Hanzi mwanakomana wakazokura akarumurwa. Abrahamu akaita mutambo mukuru nemusi wekurumurwa kwaIsaac. Nawo mukati mezuva ranhasi chiri kunetsa apa ndechekuti naye Abrahamu mutambo ndewei, nekuti panapa pari kuitika chiitiko chisina kujairika mukati mebhaibheri, nekuti mukati meupenyu hwevanhu chatinoziva ndechekuti mutambo unoitwa pamabirthday, asi nyaya yekuti mutambo unoitwa panorumurwa itsva kwatiri. Nyangwe tikabvunza vana mai kwamuri ikoko, tingabvunza kuti varipo here vakamboita mutambo nemusi wavakarumura mwana wavo. Taona kuti mhinduro yacho tinogona kushaya kana mumwe chete. Kana tingada kubvunza zvekare kuti aripo here angange achiziva musi waakarumura mwana wake nedheti racho, hapana anogona kuzvirangarira kuvazhinji vedu. Asi pano pari kunzi Abrahamu wakaita mutambo nemusi wekurumurwa kwaIsaac. Naye Abrahamu mutambo ndewei? Nautakatarisa nyaya yaAbrahamu, paifanirwa kuti paitwe mutambo kana vanga vari vanhu vezuva ranhasi muizuva rakaberekwa Isaac, nekuti Isaac akaberekwa pachiitiko chisina kujairika. Chiitiko chekuti icho pakuberekwa kwake baba vake vakanga vane 100 years, mai vake vakanga vane 90 years, vakanga vatsvaga mwana kwenguva yakareba vachimushayiwa. Saka chainge chakakodzera ndechekuti icho paitwe mutambo nekuzvarwa kwaIsaac. Asi panapa Abrahamu anoita mutambo nemusi wakarumurwa Isaac. Toona kuti vanhu vazhinji havagoni kurangarira kunyange musi wavakarumura vana vavo, uye zvekare pakurumurwa kwemwana hapagoni kuitika chinhu chinonzi mutambo apa. Nemhaka yei mwana kana worumurwa pane dzimwe nguva zvinotoda mhiripiri, zvinotoda gavakava kuti riiswe pazamu pamunyatso kuti mwana atadze kunwa. Nauchii chinoitika pano? Pamwe pacho anomboti regai ndinwe zvakadaro, avaviwa wotanga kuchema. Saka muchaona kuti prosesi yekurumurwa kwemwana iprosesi inorwadza. Prosesi inorwadzawo zvekare, kunyange mwana inorwadza zvekare mai. Chaona kuti mai panguva iyoyo zvekare mazamu anozvimba nemukaka achirwadza pakurumurwa kwemwana. Asi pachiitiko chakaita saichocho ndopai kunzi Abrahamu akaita mutambo. Saka mutambo ndewei Abrahamu? Endai pa next verse, chapter 17 verse ya 17. Yes, Genesis. Ipapo Abrahama wakawira pasi nechiso chake akaseka, akati mumwoyo make, munhu une makore ane 100 ungaberekerwa mwana here? Zvikati panapa Abrahamu wakatoseka paakaudzwa nyaya yekuberekwa kwaIsaac. Abrahamu akatoseka akati munhu una makore ano 100 angaberekerwa mwana here? Nemhaka yei Abrahamu akanga asisindorina tariro nenyaya yekuita vana. Saka pakaberekwa Isaac panga pakakodzera kuti paitwe mutambo, kwete paakarumurwa. Asi tinoona Abrahamu achiita mutambo panorumurwa Isaac, ndo paanoita mutambo. Mukati medzino nguva toona kuti nyaya yemabirthday ndiyo inotonetsana vanhu. Mai nababa vanogona kunetsana kuti hamuna kundiitira birthday, saka nemhaka yei makakanganwa birthday rangu. Asi Abrahamu pano anoita mutambo nemusi wekurumurwa kwaIsaac. Saka vai vana mai vanoda mabirthday, yeuchidzai vana baba zuva ramakarumurwa. Unfortunately vazhinji venyu havachaziva zuva ravakarumurwa, saka hapakodzeri kuti tiite birthday renyu. Apati panapa Abrahamu ari kuti iye nemusi wakarumurwa Isaac pakaitwa mutambo. But now paakudzipo Isaac paakaberekwa, Sarai akanga akura, Abrahamu akanga akura. Saka zvaikodzera kuti mutambo uitwe pakaberekwa Isaac.
Saka nemhaka yeyi mutambo wakaitwa pakurumurwa kwaIsaac naAbraham. Naye Abraham mutambo ndeweyi? Alright, endai pana Samuel. 1 Samuel chapter 1 verse 21. Zvino murume Erikana navose veimba yake vakwira kuna Jehovha kunobayira chibayiro chegore rimwe nerimwe nokumupa sezvaakapika. Asi haana kukwira. Yes, nokuti wakati kumurume wake handingakwiri kusvikira mwana arumurwa, ipapo ndichaenda naye kuti asvike pamberi paJehovha agarepo nokusingaperi. Saka panapa hanziwo Hana Erikana oenda kuimba yekunamatira. Hana anoti handingakwiri nemi kusvika mwana arumurwa. Kana arumurwa ndichazoenda naye kuimba yekunamatira. Saka panapa Abrahamu sei ari kuita mutambo? Hana ari kuti kana mwana arumurwa ndozoenda ndoti handingakwiri kunonamata. Kusvika mwana arumurwa ndozoenda ndonomisa pamberi paMwari. Nemhaka yeyi zvakaita saizvozvo? Naye Abrahamu mutambo ndeweyi? Muchaona kuti vana vaMwari mukati medzino nguva Mwari pane zvavanotsvaga kumaKristu kuti tirumuke kubva kwazviri. Kana tarumuka kubva kwazviri, Mwari vachatiitira mutambo. Teerai pana Luke, timboona pana Luke chapter 15. Luke chapter 15 verse 7. Luke chapter 15 verse 7. Pana Luke chapter 15 verse 7 takupiwa imwe nhoroondo yekuti Mwari kazvizvi zvinoitika mutadzi paanotendeuka Mwari vanofara asi hapaitwi mutambo. Verenga verse 7. Yes. Ndinoti kwamuri, saizvozvo mufaro uchava kudenga pamusoro pomutadzi mumwe tendeuka kupfuura pavakarurama 10 navana 10 vasingatsvaki kutendeuka. Saka panapa Jesu otaura anoti mufaro uriko kumusoro kudenga kana mutadzi mumwe chete achinge atendeuka. Saka zvizvi zvinoitika patakatendeuka paya takabhabhatidzwa takagamuchira Jesu samuponesi wedu. Zvinhu zvakaitika kwakava nemufaro kumusoro kudenga kuti Suzeni atendeuka ava kuziva Mwari. Kwakava nemufaro asi hakuna kuitwa mutambo. Mufaro wakavapo paJohn paakati ndakuda kunamata. Saka pane mufaro unoitwa patinoita decision yekugamuchira Jesu samuponesi wedu. Zvakanaka izvozvo, mufaro unovapo. Saka kunyange naAbhurahama paakabereka Isaac pakava nemufaro. Mufaro wakavapo pakuberekwa kwaIsaac, asi mutambo wakazovapo pakurumurwa kwake. Verse 10 yaruka iyoyo. Yes. Ndinoti kwamuri, saizvozvo mufaro uripo pamberi pavatumwa vaMwari pamusoro pomutadzi mumwe unotendeuka. Saka pana panzi mufaro uripo kumusoro kudenga pamusoro pemutadzi mumwe chete anotendeuka. Teerai vana vaMwari, patinotendeuka mufaro unovapo kudenga nengirozi dzinofara. But Mwari pane chimwe chaari kutsvaga mukati meupenyu hwedu. Ari kutsvagawo zvekare kutiitira mutambo. Mutambo unoitwa zvaita sei vana vaMwari? Mwari ari kuti paticharumuka kuchivi, kubhabhatidzwa takabhabhatidzwa hongu, asi makuhwa achiripo matiri, hatina kurumuka kwaari. Saka Mwari ari kuti paticharumukawo pamakuhwa, Mwari vachaita mutambo. Paticharumukawo zvekare kuumbavha, Mwari vachaita mutambo. Wati Suzeni, ndakafara pandakamubereka achiva mwana wangu, asi kubva ipapo anga asati arumuka kubva kumakuhwa, but mukati mezuva ranhasi arumuka. Zvizoitwa naMwari. Mwari vanoita mutambo, chikonzero mwana wavo arumuka kubva kune zvakaipa.
paticharumuka kuupombwe, Mwari vachaita mutambo. Saka Mwari chakaita kuti Abrahamu aite mutambo nekurumurwa kwaIsaki inyaya yekuti akanga oziva kuti Isaki akura, akugona kuzviraramira ari oga. Mwari vachaita mutambo paticharumuka kuzvivi. Toziva Mwari votitarisa voti Suzeni akura, akugona kudhipenda naMwari kunyange kwose kwaanenge ari kudhiaspora kwaari ikoko. Suzeni akarumuka kuchivi, anoziva kuti kudenga kuna Mwari. So mukati medzino nguva mwanakomana murashiki pana Luka chapter 15 adzoka kuna baba vake afunga kuti ini handingadyi chikafu chenguruve, kunyange akanga aenda nepfuma yose, aenda nepfuma yose akanoiparadza ikoko, aiparadza saizvozvo zvii zvinoitika, anonorarama achidya mudanga renguruve. But pane paanorealiza kuti ndakudzokera kuna baba vangu, kana tikadzokera kuna baba vangu vachandigamuchira. Paanodzokera ipapo arumuka kubva kukukararamiro kaanga ari kuita mukati menyika, achirarama nevanhu vakaipa, dzimweni dzenguva achirarama mukati memutoriro nemusombodhya, achinwa zvose. Anoti baba, ndakudzokera, ndakurumuka kubva kumutoriro, ndakurumuka kubva kumusombodhya nenyaope. Mwari paanoona John arumuka saizvozvo, Mwari vanoita mutambo. Baba vakaita mutambo, mwana wavo pavakadzoka. Teerei vana vaMwari, Mwari ari kuda kuitawo mutambo nekuda kweupenyu hwako. Yesu akafara pawakasarudza Jesu, akafarawo zvekare kuti akakusika ukauya panyika. But paunova mwana waMwari uchifamba netsika dzinodiwa naMwari, Mwari vanoita mutambo. Mwari vanoda kuita mutambo mhai nekuda kweupenyu hwenyu, Mwari vanoda kuita mutambo baba nekuda kweupenyu hwenyu. Saka pamunotendeuka, matendeuka zviro kwazvo, masiya zvakaipa baba, masiya masmall house, Mwari anoita mutambo. Chikonzero marumuka kubva kune zvakaipa, marumuka kubva kuzvivi. Kana marumuka kubva kuzvivi, Mwari vanoita mutambo. Chikonzero mava kandidheti yekuenda kumusoro kudenga. Kana warumuka kubva kune zvose zvakaipa. So Abrahamu wakaita mutambo nemusi wakarumurwa Isaki. So Mwari pano ari kuda kuita mutambo nemusi unorumuka maKristu muzvakaipa zvavanga vagara vari kurarama mazviri, kunyange vaitombopfeka mabhachi echechi, vachipfeka yunifomu dzechechi, asi vasina kurumuka kuzvivi. Mwari vari kuda kuita mutambo. Mwari vari kuda kuita mutambo. Sahana panapa kuna First Samuel kuya, Hana tinomuona achinoprezenta mwana kumbepa mberi pechechi musuku wekunge amurumura. So teerai vana vaMwari, Mwari Jesu Kristu pachezvavo vanoda kuti prezenta pamberi pababa kana tarumuka kubva kune zvakaipa. Kana tarumuka kubva kune zvakaipa, tarumurwa saizvozvo, taprezentwa pamberi paMwari, enzi tichagara muimba yaJehovha nekusingaperi. Chikonzero tinenge tarumuka kubva kune zvakaipa zvedu. Makatarisa panapa, Hana samai ndezvipi zvaanoita? Anosara achipa mwana wake Sameri karekta inodiwa naMwari asati anomuprezenta kuchechi. Teerai vana mai, teerai vabereki, vana vanofanirwa kupiwa karekta inodiwa naMwari vachiri kumba, vanofanirwa kurumurwa vachiri kumba. Kana varumuka kubva kune zvakaipa vachiri kumba, pavanoenda kuchechi havazoite dambudziko. Sati kuti panapa Hana akatiko kumurume wake, ndichatanga ndarumura mwana, zvichireva kuti
vanamai vane basa rekupa vana karekta yaMwari kubva vachiri mudumbu kusvika kunyangwe pavanoberekwa. Chaona kuti ndivo vane nguva yakawanda nevana, saka vana vanofanirwa kuzonoprezentwa kuna Mwari sezvakaitwa saMary naHana vane chimiro chaMwari. Kana zvadaro muchaona kuti hatichatsvagi maefforts, hatichatsvagi mazunde. Chikonzero vaKristu vanenge vagadzirwa kudzimba. But dambudziko raitika mukati mezuva ranhasi nenyaya yematerialism, nenyaya yekutsvaga pfuma nezvakasiyana siyana, vamwe vabereki takanganwa makarektas evana. Teerai vabereki, makarekta yemwana yakakosha kudarika mari nezvimwe zvose zvatingatsvaga. Kutsvaga mari kwakanaka, yes, asi patinotsvaga mari ngativeiwo nenguva nevana vedu. Chikonzero makangovatsvagira mari chete, muri kudiaspora kwamuri, movavakira dzimba dzakanaka, muri kunyangwe muri kudzimba kwenyu kwamuri ikoko, musina kuita attention kukarekta yavo. Zvinoitika pamunozofa imi masiya upfumi muchiti tanga tiri kugadzirira vana. Zvavanosara vakaita, vanosara vakatengesa dzimba dzese nemota dzamaishingairira kutsvaga muchiti tiri kuitira vana, vakatenga mutoriro nenyahope. Zvekuti kana zvingaitika kuti maizomutswa zvekare, munogona kufa zvekare kechipiri muchiona kuweswa kwakaitwa simba renyu. Chikonzero mwana haana kupiwa karekta yaMwari. So mukati medzino nguva, mai vabereki, vana vanofanirwa kurumuka kuzvivi variko kudzimba dzedu. Chaona vamwe mukati medzino nguva mukumabasa vanotopiwa maofu nemavhakesheni leave, asi kunze kwekuti vaende kunogarawo nevana vachiona karekta dzavo, vanosarudza kutengesa madays nenyaya yemari, nenyaya yekuda pfuma. Pfuma yakanaka, asi pfuma huru kusiyira mwana wedu karekta inodiwa naMwari, kusiya mwana wedu arumuka kuzvivi. Naye Abrahamu, mutambo ndewei? Saka Abrahamu wakaita mutambo nemusi wekurumurwa kwaIsaac. Kaita mutambo, chiisiyai mamwese, mhanyai pana Peter chapter 4 verse 1 to 4. Saka panapa Abrahamu aita mutambo pakurumurwa kwaIsaac. Mwariwo zvekare saAbhurahamu ari kuda kuita mutambo nemusi watinorumuka kuzviri, watinosiya zvakaipa zvenyika ino zvatairarama mazviri. Maelders, vafundisi, madhikoni, kwose patinenge tasiyawo zvakaipa zvedu, tasiya masmall house, Mwari vachaita mutambo nesu. Nekuti vamwe tava maelders kwenguva yakareba, tava vafundisi kwenguva yakareba, tava vaparidzi kwenguva yakareba, asi pane zvivi zvatisati tarumuka kwazviri. Teerai vana vaMwari, Mwari vari kuda kuita mutambo nekuda kweupenyu hwenyu mhai. Mwari vari kuda kuita mutambo nekuda kweupenyu hwenyu mufundisi. Mwari vari kuda kuita mutambo nekuda kweupenyu hwaelda. Mwari vari kuda kuita mutambo nekuda kweupenyu hwemudhikoni. Verengai 1 Peter chapter 4 verse 1. Yes. Naizvozvo Kristu zvaakatambudzika panyama, nemiwo mushonge murangariro iyoyo, nokuti munhu wakatambudzika panyama zvivi. Munhu wakatambudzika panyama warega zvivi. Munhu wakatambudzika panyama warega sechechi, warega zvivi. Saka Kristu zvaakatitambudzikira nemhaka yekuti pakurumurwa kwemwana mai vanotambudzika vachishayiwa hope. Anzi kunyangwe naKristuwo zvekare akatitambudzikira pamuchinjikwa kuti tirumuke kubva kuzvivi. Saka munhu akatambudzikirwa anofanirwa kurumuka kubva kune zvakaipa. Saka panapa kunzi zvivi zvinoitwa nevahedheni, zvekuita kuda kwevahedheni, zvevamwe vakawanda, zvekunwa waini, zvekutamba kwakaipa nemabira, nguva yekuita izvozvo yapfuura. Takufanirwa kurumuka kwazviri,
tiite kuda kwaKristu wakatitambudzikira. Kana tarumuka kwazviri, kana zvadaro, Mwari vachaita mutambo. Voita mutambo nemusi watinorumuka kubva kune zvakaipa zvedu. Saka mukati mezuva ranhasi, vana vaMwari, Mwari anoda kuita mutambo kune vamwe vanositomwa waini kumapati kwavanoenda, vana mai, vana baba. Mwari ari kuti tisiyai tsika yevahedheni. Kune vamwe vanonamata zvifananidzo. Mwari ari kuti rumukai kuzvifananidzo munamate Mwari netsika yevahedheni, nekuti Mwari chaanotsvaga ari kuda kutiitira mutambo mukati mezuva ranhasi. Genesis chapter 3 verse 7. Enda ipapo. Saka Mwari anoda kuita mutambo. Anoda kuitira mutambo baba mai Abrahamu, mutambo ndewei. Yes, verengai. Ipapo meso avo akasvinudzwa, ivo vaviri vakaziva kuti havana kusimira. yes, vakasonanidza mashizha. Saka pana panzi vaviri, Adamu naEve, vakasvinudzwa meso avo, vakaona kuti havana kusimira. Zvii zvavakaita next? Vakatanga kusonanidza mashizha. Terei vana vaMwari, Adamu naEve pavakatadzira Mwari, zvii zvakaitika kwavari? Vakatanga kurarama upenyu hwekusonanidza. Vakasonanidza mashizha kuti vazviitire nguo, pati mashizha manje haavhare muviri wose. Zvii zvinoitika pamashizha? Pamwe pakashama, pamwe hapana kushama. Saka muchaona kuti kunyange ukaona dressing yevanhu yakushandukawo zvekare, yakukurudzira kushama zvakanyanya, zvinoratidzawo the magnitude of sin mukati mevanhu. Chikonzero hwava upenyu hwekusonanidza. So Mwari ari kuti mukati mezuva ranhasi, mukati ma2021, mukati megore reCovid, kune vanhu vari kufanirwa kurumuka kumapfekero asina kunaka. Toona kuti vanhu vanhasi kana vakurarama, akupfeka, akugeza, anoenda mutoileti, ovhara dhoo, asi paanozobuda apedza kupfeka anongobuda zvekare akashama. Ko wavharirei musuo kana wanga uchida kushama? Chikonzero paakupinda mumastreets emugwagwa achifamba saizvozvo, breast out, leg out, back out, groove out, everything out, zvichiratidzei the magnitude of sin. Saka Mwari ari kuti tinofanirwa kurumuka kubva kutsika dzevahedheni. Toona kuti Bhaibheri richinyora roti musagera misoro yenyu muchiita matendevure. But what unotoona iwewe youth nevanhu kunyangwe nemaerita, kunyangwe nevafundisi vakagerwa saizvozvo. Mwari ari kuti tinofanirwa kurumuka kutsika dzevahedheni. Kana tarumuka kutsika dzevahedheni, Mwari vanoita mutambo. Kuchiva kwenyama nekuchiva kwemeso nekuzvikudza kweupenyu, asi izvozvo hazvibvi kuna Baba. So mukati mezuva ranhasi, vana vaMwari, teererai. Mwari ari kutsvaga maKristu vanorumuka kubva kukuchiva kwenyama. Mwari ari kutsvaga maKristu vanorumuka kubva kukuchiva kwemeso. Mwari ari kutsvaga maKristu vanorumuka kubva the pride of life. Toona kuti zvivi zvitatu izvi ndozvakanganisa maKristu mukati meupenyu hwanhasi. Saka Mwari ari kutsvaga vanhu vanorumuka kubva kune zvakaipa izvi. Kana taita saizvozvo, Mwari vachaita mutambo. Naye Abrahamu, mutambo ndewei? Saka Mwari anoda kuita mutambo kuna Baba. Kana tarumuka, the lust of the eyes, Mwari vari kuda kuita mutambo. The pride of life, Mwari vari kuda kuita mutambo. Teererai vana vaMwari, Mwari vari kuda kuita mutambo pamusoro peupenyu hwako. Paunoita decision yekugamuchira Jesu samuponesi wako, Mwari vari kuda kuita mutambo. Mwari ari kutsvaga maKristu kunyangwe vanga vava muchechi kwe30 years asi vasati varumuka kune zvakaipa zvavo. Mwari ari kutsvaga kuti maKristu iyawo azivise Mwari zvakaipa zvavo, varumuke kubva kwazviri. Kana varumuka kubva kwazviri, Mwari vachaita mutambo. Muimbo waimba woti pana Jesu pamusiwo,
zarura apinde, achakuitira mutambo, zarura apinde. Saka Jesu mukati medzinonguva ari kugogodza pamwoyo yedu chaari kutsvaga kuda kutiitira mutambo nemusi watinorumuka kuzvivi. Nai Abrahamu, mutambo ndewei? Kurumuka kuchivi kunogona kurwadza, yes, asi Mwari vari kutsvaga kuti isi tose turumuke kuzvivi. Mwana akarumurwa, zvinhu zvinoitika kwaari, anogona kuchema kwenguva yakareba, but zvinhu zvinoitika, mai vake vanomunyaradza, vanotora nguva vomuisa pachipfuva chavo vachinyaradza mwana kubva kune zvakaipa zvake. Saka semwana akarumurwa, Jesu kunyange paticharumuka kune zvakaipa izvi zvinogona kutirwadza, asi Mwari unoda kutinyaradza. Wakaita sewe mwana akarumurwa. Saka imi Israeri, tarirai kuna Jehovha kubva pane ino nguva kudzamara nekusingaperi. Teerai vana vaMwari, kana tarumuka kubva kuzvivi, tichava vaJehovha nekusingaperi. Tichagara mumba maJehovha nekusingaperi. Chikonzero tarumuka kuzvivi. So mukati mezuva ranhasi, Mwari vakuitirei zvakanaka. Namatai kuna Mwari, muti Mwari tinoda kurumuka kubva kune zvakaipa. Variko vari kunzvimbo dzakasiyana siyana ikoko, pane dzino nguva iwane munamatowi. Mwari, yongu ndanga ndiri muKristu, asi mukati mezuva ranhasi ndoda kurumuka kubva kune zvakaipa, mundiitire mutambo. Kana varipo vakadaro, ngatiwanei nguva yekunamata. Vanoti Mwari, ndinoda kuti mundiitire mutambo. Nekuda kwemharidzo yanhasi, ndicharumuka kubva kune zvakaipa. Sezvakai Mwari mondiitira mutambo saAbhurahama. Ngatinamatei. Shena muponesi Jesu, toda kutendai mukati mezuva ranhasi, nekuti patakabhabhatidzwa, patakakugamuchirai makaita mufaro. Asi mukati mezuva ranhasi pane zvimwe zvivi zvanga zviri kurarama mukati meupenyu hwedu. Makuda kuita mutambo Mwari nekuda kweupenyu hwedu. Tai mutambo nekuda kweupenyu hwevana venyu. Pane vamwe Mwari vanga vasati vakugamuchirai samuponesi wavo, naivopo vachakugamuchirai, vaitirei mufaro nemutambo zvose. Chikonzero vanenge varumuka kubva kune zvakaipa, vaga vakugamuchirai samuponesi wavo. Chivainesi kubva pane dzino nguva dzamara rusingaperi. Amen. Ndiri kukwira munzira yekudenga misi yese, ndichinamata munzira tenzimidze kudenga, ndisimudze ndimisenyi nerudawira kudenga, panzvimbo yakakwirira tenzimise kudenga. Ndiri kukwira munzira yekudenga misi yese, ndichinamata munzira tenzi ndikwidze kudenga, ndisimudze ndimisenyi nerudawira kudenga, panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga, handidi zvangu kugara apo pane kupokana, asi vamwe vangagara, ini ndinoda kusoro, ndisimudze ndimisenyi nerudawira kudenga, panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga, ndoda kugara kudenga, kana Satana ndinetsa, rudairo rwangu rwese ngerwe kugara
ndisimudze ndimisenyi nerudawira kudenga panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga ndoda kukwira kumusoro ndione kupenya kwenyu ndinonamadzira kuti tenzi ndimise kumusoro ndisimudze ndimiseni nerudawira kudenga panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga ndisimudze ndimiseni nerudawira kudenga panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga panzvimbo yakakwirira tenzi ndimise kudenga